Hallelujah. Ndofunga praise icharamba yakamira naye. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tichangoimba one chorus in form of worship, but we shall sing this chorus in Shona. Aye. And I want you all to be participating, knowing that God is going to do something in your life. Knowing that God is going to change you. God of this family is the greatest and the best God of all gods ever. Kana ariye ari kurutivi rwedu, hapana anogona kutirwisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kune vagamushira vagadzirira kunzwa evhangeri yaMwari nekushumira Mwari ngatidaire amen. Amen. Thank you, Jesus. Oh, maka naka mutsene maka naka mutsene maka naka oh maka naka maka naka Lift up your hand before the living God. Lift up your hand before the living God. Thank you, Heavenly Father. You touch Almighty. You are holy in the morning, holy in the afternoon, holy in the evening. Whenever you say yes, my Father, nobody dares, my Father, to say no. Because you are the greatest and the best in every area. Give me Mwari Minana, Mwari Zishamiso. I want you, God, my Father, to look after your flock. Open the ears, my Father, of those, my Father, who were deaf before, that they may hear you, God,
as you speak to them. That your glory, God, is experienced, my Father, in our midst. In the name of Jesus, you remain to be the only God, the only best God who can take care of his ministry. In the name of Jesus, to all those who love the living God, let's say, Amen. We can all take our seats. Hallelujah. Hallelujah. Family of God. Amen. Moria Jehovah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Andrugono wagasua. Ngo tasira a peaceful family. Muri izere nerunyararu. Hallelujah. Amen. Nichakumbira muberenge wedu weshoko ati berengerewo kuna Matthew chapter number 6 verse number 16 mukati. Shall call upon our reader to read the word of God for us from the book of Matthew chapter number 6 verse number 16. Hallelujah. To those who were here in the morning, you remember we talked about love, and we are going to continue talking about the same love. But I just wanted to read this chapter for the first time, firstly. Then from this chapter, we are going to read again the book of John, chapter number 3, verse number 16 again. Mariva chiditira zvakanaka. Mamwe acho tichataura since tambo ataura pa Bible study 9. Mariva chiditira zvakanaka. Chingonye mwero wari padiri pako muti waita zvakanaka uya kuimba yaMwari. Kana paina asvika ngaoni kwene kusumuka. Asvika ngaoni kwene kusumuka tichakumbira mupewo mufundisi Mike. Tinowanzoda kuverengerwa nevana tisinga nyanya kusumudza vanhu vakuru. Amen. Matthew chapter 6 verse 16. Musoro shoko unoti kuzvinyima zvokudya. Kana muchizvinyima zvokudya, regai kuva nechiso chinopunyaira sevanyengeri, nokuti vanoipisa zviso zvavo, vavonekwe navanhu kuti vanozvinyima zvokudya. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, vapiwa mubayiro wavo. Asi iwe kana uchizvinyima zvokudya, zodza musoro wako, ushambe chiso chako, kuti urege kuonekwa navanhu, kuti uzozvinyima zvokudya, asi naBaba vako vari pakavanda. Zvino Baba vako vanoona pakavanda, vachakupa mubayiro. Hallelujah. Amen. Chakumbira vativerengere zvakare kubva kubhuku yaJohn chapter number 3 verse number 16, the most common chapter that even the Sunday school children will be actually talking about tonight. Chapter 3 John verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Hallelujah. Yes. Aiwa, tichakumbira vangonamata then vosvika pavanotora vope kugara. Tinamati. Baba, ndokutendai nekuda kwembuva yezuva ranhasi. Muridzi woupenyu, Ishe makanaka. Tauraiwo nemunhu wemukati masikati ano, Mweya Mutsvene. Tinokutendai Mweya Mutsvene wamira mudziyo pamberi penyu, Mweya Mutsvene wamuchashandisa. Nekuti Jehovha munotaurawo naJeremia kuti ndakawana nyundo yangu. Ndinonamatawo kunemi Mweya Mutsvene Baba. Nzeve dzedu Baba Mweya Mutsvene tine nzara yekunzwa kutaura kwenyu. Ishe wangu Mwari wokumusoro kudenga, mabasa makuru ngaaonekwe, nekuti nyika nekuzara kwayo Baba zvakaitwa neshoko renyu. Baba Mweya waMwari, Mweya Mutsvene, shoko iri Baba Mwari wokumusoro kudenga ngarishandire mumwe munhu masikati ano, ngarishanyire umwe upenyu hwakafa masikati ano ugamuchire upenyu, nekuti muri Mwari vane upenyu. Mazvita Baba Mweya Mutsvene, Baba tinotenda pachigaro chenyasha zhinji
kuti Mwari wokumusoro kudenga tine kuponeswa nenyasha dzinogara nekusingaperi muzita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah. Tiombere maoko mufundisi vachitora chigaro nai. Hallelujah. Hallelujah chechi ya Jesu. Vari kuitirwa zvakanaka ngatidaire amen. Amen. Tofunga vataendesa Bible study. Pane umwe mweya wandambobva mandiri mutsinga wokuti something was happening, but because of time I had to put on to press the brake pad in order to reduce the pace that was up already. Hallelujah. So today we are going to talk about fasting. Hallelujah. It is important for us to know what fasting is and what fasting holds for you. Hallelujah. When we are talking about fasting, this is the process whereby one will be abstaining from food for a specific reason of communicating with his own Father who resides in heaven. Hallelujah. There are certain goals we are expecting to achieve. We have tried before, but we could not achieve these goals. We have prayed before, but we don't see the results. Then we can read the word of God from the book of Isaiah, chapter number 59, where it clarifies. Ruoko rwa Jehovah haruna kupfupikiswa. The hand of God is not shortened, that he is not able to bless you, nor his ears are blocked that he can't hear your prayers, or else they are full of other people's prayers that he cannot hear you. But your sins separated you from God. So now you are reconciling with your God in a certain area. Now you need to conduct a fast, proving to God that food is nothing to me compared to you. So I want you, God, to accept me. I want you to accept me and put me in a better position in my life. Ndikamushire imondiso pachidano chirinani. Koita the edification of the Spirit. Hallelujah. Whereby we conduct a fast in order to boost the spirit being, because the spirit being feeds on spiritual food. Hallelujah. After being baptized, after being transformed, Jesus Christ went on to conduct a 40 days, 40 nights prayer and fasting sermon. Hallelujah. Whereby he was actually making sure that he is fully connected to God. Hallelujah. That whatever things that he is going to do, he is going to do out of the influence of the Holy Spirit. Nice. Not out of the influence of the spirit of darkness, but out of the influence of the Spirit of God. He had to conduct that fast. Saka sevana vesangano kana takashira Jesu kana tabhabhatizwa, very essential to every Christian that you have to talk to your God, that God will be connected spiritually to you. Tichiverenga from the book of John chapter number 3 verse number 16. What God did is he loved the world. Nice. Hallelujah. Adanyika anakugumira ipapo. Tireze. Yokubva atora mwanakomana mumwe chete waakawana atambura. Ndokumupa nyika, hazvina kunzi pavana vake, but zvakanzi mumwe chete oga. Ndokumupa nyika iye ndokusara asina mwana. But with the intention to prove that he loves the world. And that given son
after being given to the world, he bore all our infirmities. Matambudziko edu ose nekusagoneswa kwedu, nhamo dzedu dzose, urwere nezvakasiyana siyana, ndikubva azvitakura. Hallelujah. Akazvinyima zvekudya. Akati, I am nothing without the presence of God. When my spirit is hungry, I am unable to practice some of the things that I should be practicing in order to fulfill the presence of God in this world. So I must be a God in order to change the world. Then he went on to eat the food of the Spirit, that the Spirit being who is in him is developed more than the flesh. Hallelujah. Such that he is able to defeat all the problems that might be rising. Saka munoona patinozvinyima zvekudya, tiri kukudza munhu wemweya tichiuraya munhu wenyama. Hallelujah. Hallelujah. Kana ndati kuuraya kuri in two different forms. Kune kuuraya kwokutora banga kwakudambura kwamakaziva, koita kuuraya the ideas of the fleshly being. Pane mazano anounzwa nenyama, koita mazano anounzwa nedenga. Bhaibheri robva rati chakaberekwa nenyama inyama, asi chakaberekwa nemweya mweya. That which is born of spirit is spirit, but that which is born of flesh is flesh. Spirit feeds on spiritual food, but flesh can feed on fleshly food. Nyama inodya zvenyama, mweya unodya zvemweya. The more you conduct a fast, the more the spirit being is developed. Hallelujah. Hallelujah. Pane kumwe kutozvitsaura mozviendesa pane imwe nzvimbo yakavanda to communicate with God. Hello. Mwari, tabvumirana namufundisi Lambert Majata kuti tisvike panzvimbo ino to communicate with you pertaining nyaya dzemabasa muchechi. Hallelujah. Kuti madhimoni erudzi akabata basa ngaaregedze. All of this time we are talking about marriages. Baba ngatiwirirane pana tazvibvisa pakati pevanhu ndokuenda kusango kuna Mwari. Totaura naMwari. Pane dzimba dzapera kufa, dzinodawo ruoko rwaJesu. Tauya pano kuzotaura nemi Baba kuti dzimba dzakapenda ngadzitasanudzwe. Ndava ndimi munoti mauri ndawana nyundo, ndichaparadza bhiza nemutashi waro. Pati panguva ino ndauya senyundo yamakawana kuti nditarasasanudze iyo marriage yakafa iyo. Hallelujah. Kuti avo baba vasina hanya naamai vaitewo hanya. Hallelujah. Amen. Kana tiritese kuti amai vakaneta vasimbe simbe, baba vasina direction vaveone direction, vana vasinganzwe ngavasaruwewo nzeve Mwari. Tinoramba muchechiso unenge uine vamwe vanhu vanenge vakangodaro, vanenge vangori vanhu nokuti vanhu. Hallelujah. Nokuti akapfekawo hembe kana kuti akapfeka tirauzi, but vision chaiyo hapana. Hallelujah. Yes. Romans chapter 12 verse number 2 says, do not be conformed to the patterns of this world. The patterns of this world. Let me touch the term pattern. Right. The term pattern. Pachishona munoti pattern.
Haleluya. Yes. Tuone peteni yemajuzi yenyu kuti akarukwa nepeteni ipi. Haleluya. Zoreva kuti kwa Satani kutoriwo nepeteni. Nyika ino inotoriwo nepeteni yekurarama kweupenyu. Haleluya. Yes. Kunotoriwo nepeteni yakaapuruvwa nenyika baba. Inototaura kuti sisi kuti mudhiraivhe mota munofanira kuenda kuchikoro. Haleluya. Mopasa kubvira grade 1 kusvikira mapedza maenda kucollege. My God. Mova nehunhu hunotarisirwa moenda unotsvaga basa pakamba muri wana. Mari yotanga kubatika muine certificate ramakabatawo. Ndiyo peteni yenyika ino. Haleluya. But hatigone kushandisa peteni iyoyo kuti tiropafadzwe yemedicine accounts. Haleluya. Kana takusika chinhu chinonzi blessing, tine peteni yatinorukawo nayo munhu. Nyika ine peteni yainorukawo nayo munhu. Saka pano bhaibheri riri kutsanangura kuti hatiruke munhu wekwajesu nepeteni yenyika, but tinoruka munhu wekwajesu nebhaibheri. Haleluya. Yes. Pane kafungiro kamunoita pachinyika-nyika, but pane kararamiro kanoitwa pachidenga-denga. Haleluya. Vechidiki vakazoti kune inonzi neology. Haleluya. Kana baba varega kuuya kumba, amai vanoshandisa strategy inonzi neology. Ndoyekushandisa iwo mabvi nemuromo nekunamata. Wotaura nedenga. Baba vari panzvimbo yausingaone, vanobva vasotona Mwari wausingaone. Rega ndikubatsire ipapo. Ndava chekutanga baba vaenda kwavari haukuzive. Nenguva yavaenda huizive. Nenguva inayo humuzive. But paunopfuga paunonamata na Mwari wausingaone pachinyama. Iyeye Mwari asiri kuonekwa ndiye anoona kuna baba vausiri kuona. Ndiye anovashandura mundangariro. Voti rega ndidzokere kumba kwandabva. Ndipo pavanoshaya chikonzero chekubudira mumba, ndava pashandiswa inonzi neology pattern. Haleluya. Yes. Ameno kana tiri tese. Neology. Saka pano kuti kana takutaura naMwari atinzwe, tinofanira kunge tiine zvikwanisiro. Panofanira kunge paine inonzi spiritual network. As long as there is a spiritual network, you have got the assurance that you are communicating with God and God is hearing you, and your prayers are going to be answered. Hello, family. Amen. I just want you to wave your hands before the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I want you to understand this, family. With this God, we will never fail. Hallelujah. I'm giving you an assurance. Karatina Mwari atikundikani. I'm telling you. Hallelujah. This is the plain truth. Chokwadi chisina zvipomerwa. Haro. Mwari ndinomudisa nokuti anondiitira zvimwe zvinhu zvisina kujairika. But ndinoda kuti aitewo zvinhu zvisina kujairika mulife yako. We serve a living God. A living God, not a cartoon. Not a human designed God. But we serve the creator of the universe. The Alpha and the Omega. In him we are more than conquerors. That is why the musician said, I am more than a conqueror through Christ. I smile. I am more than a conqueror through Christ. I smile. What makes you more than a conqueror is the existence of Jesus the Christ in you. Are we together? As long as Jesus Christ is alive in you, you are more than a conqueror.
But without Jesus Christ in you, you are more than a loser. Hallelujah. Chakonzera kuti uwe mukundi nekupfuurisa uwepo wa Jesu mukati meupenyu wako. Ndio saka muchiona paine munhu anotoimba song kusvika yapera. Hapana chakaimbwa ipapo chimwe. The musician had to sing about the presence of God. And niyo munotoimba song iyoyo. Uwepo wa Mwari uri pano. Wauya ikumasaisa. Uwepo wa Mwari uri pano. Wauya. Kana paina nezvimwe zvaakanzwa ipapo kunze kweuvepo nekubata kwake ngasimuziwe ruoko. Haleluya. Vanotamba vakatamba, vanorimbinyuka vakarimbinyuka. Dancing for the presence of God. Haleluya. Chakonzera kutamba kuti uvepo wa Mwari wawanikwa panzvimbo. So chakakosha uvepo wani. I can do all things through Christ who gives me strength. Your my God shall supply all my needs according to his riches. Kana iye arimo mauri Mwari, hapana chinoramba. Hallelujah. Amen. Vakarumba variko vatia. Haiwa, but it does nothing. Ativatyi kuti tinoziva tina Jesu. Vane chavakabata. Hallelujah. Hakuna chinhu chinotyisa kuenda kunorwa hondo yemapfumo uzoona kuti wasiya pfumo. Hallelujah. Ipapo ndo panorova hana. Ndavapfumo raita seya. But kana uinaro uye wakatakura nhoo yako, unenge uchidaidzira kuti ngatipinde mundima. Yes. Ndava ndine pandakabata. Chaipo. Ndine nhoo ichadzirira wako museve. Ndoita wangu museve une simba rekupinda mukati menhoo yako. But nhoo yangu ichigone kudzirira wako. Yako isingagone wako museve usingagone kupinda munhoo yangu. Hallelujah. Sorry. Unoziva na uchifarira ministry kazhinji pese paunenge uchishumira Mwari vanenge vachinyanya kushanda newe neministry yaunongorerwawo futi nayo pamusoro pedzimwe dzinokukomborera. Ndikonzo muri nhoo yangu Mwari weJehovha, muri nhoo yangu Baba Jehova muri nhoo yangu. Chakakonzera kuti panyorwe song yenhoo inyaya yekuziva kuti kana ari Mwari anodzirira misiri hapana unopinda. Haleluya. Yes. Kana ari Mwari akurwa hondo dzako hapana anovhiringika. Haleluya. Saka nyaya iri pano, when conducting a fast, you are actually cleaving yourself to God. You are actually leading yourself together with God. Urikutaura kuti kana ndanamatidzwa naMwari ndachengeteka zvekuchengeteka zviya, pangava pabasa, kungava kuchikoro, pangava pakereke, mungava muraini maunogara, vanokuziva. Vasvika. Mwana wakamutsvangwa wasvika. Haleluya. Yes. Haleluya. Haleluya. Mazita aya haingouya ya, ane chakaudza. Are we together? Tariro yenyu Ishe wangu ndoite nayo. Tariro yenyu Ishe wangu, tariro yenyu Ishe wangu ndoite nayo. Musi wa munouya Ishe wangu ndoite nayo. Haleluya. Mwari ane zvaanototarirawo kuti dai zvaitwa. Munhu waMwari munogona kudzokera kudenga ringori zita pasina chazadziswa. Haleluya. Unofanira kunzwa pattern mauri kuti alright Mwari zvaakandida. Haleluya. Akandigadzira nechimiro chake.
wakandigadzirira imwari uyu ndepapi pandinofanira kumira ndezvipi zvandakatenderwa ndezvipi zvandakarambidzwa. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Are we together? Hallelujah. With him we are more than conquerors. Instead of you being afraid of the witch must be afraid of you. Hallelujah. You know, there are things that I actually prefer. You know, we've been watching a certain movie that is totally evil. Hallelujah. Evil eye. Hallelujah. But there is something interesting in that movie, though it's very evil. There are certain Satanists in this movie that are under the influence and the control of the devil. But there is a certain lady who is known to be a godly person, a God-possessed and controlled person, a spirit being, anamungari. No matter how hard these people try to practice their Satanism, the only thing that they are doing is trying to get rid of the presence of that godly being. But what I saw last time is even the godly being anototyawo asingazive kuti vaanotya vanomutya nekuda kwaMwari ari maari. Ndokubva zvandipa picture pandakamboriona vanhu vachiitiswa yavaitiswa vasingazive vachivhiringidzwa brain, but ana Mwari mukati asingagone kuvhiringwa. Zvakandipa chimiro chekuti kana munhu aina Jesu, kunyangwe masatanisi haatomuda ndavanozoti anovhiringidzwa zvinhu zvavo. But chaitika mumwana waMwari, Bhaibheri rinoti vanakomana nevanasikana vaparara nekushaya zivo. Chakonzera kuti murohwe nehana maona muroyi, murohwe nehana maona n'anga, inyaya yekushaya ruzivo.